Uncle Richie. Welcome to the Power of Touch, Uncle Richie. I know this is the second time that you are with us. Last year you were here and you would attend us. Thank you so much for coming. And the floor is yours. Thank you. I'm sorry, mese kwa muri kwa magasangana muri wakuru ne wadiki koko. Inoonda uyo ndichinzi ndiri guest speaker wacho anozo nyatsotsigisa mutambo wacho. Saka pana atodaidzwa ndatonoti hei ono ndonyatsozawo kuti ma guest sticker anofanira kunga ari wanhu vanenge wakanyatsochena. Ndobva ndatotorongedzerawo suti yangu ndotopfeka ndiri kutsvangu asi ndotoona kuti hei pandongofamba nawo mugavete tichingofamba nemasuti waya ndobva ndotoona kuti hapana chekuita kwakutongopfekawo masuti acho sezvo tiri vanhu vane tumari twakangoti wandei saka ndongoda kungoti ndisingadi kukanganwa kuti ndigamuchire hama yangu yandafamba nayo. Na wewe ni mkomana anonzi Josepha uyu andinofamba naye ndio anondi driver pandei ndichifamba ndichinokuparidza ndichitoparidza shoko votoona vanhu vakutopona vanhu vachitoita zvakasiyana siyana saka ndotomboisawo bhaibheri rangu pasi kuti ndichinyatsoparidza kutaura kuti unotobatawo vanhu vairi vatatu mukati imomomo votoona kuti vanhu vanenge vakutoponeswa neshoko ramwari. Saka ndokutendwa kuti iye undanisa ndapedza iye iyoyo munhu akanaka stereki anoramba achingofamba neni achingonditeerera kungoti zvinozonyanya dzimwe nguva pamaende ndauda kuti ngofambawo ndirindego rangu sununguka unongoziva dzimwe nguva unongodawo nguine quiet time yako zvinoiye anongoramba achingosunwa achingodawo mari dzangu asi ndinongotendawo kuti hamunhu akanaka stereki mai vake nababa vake varungu handisingarivi hangu kuti varungu ndo vakanaka ndozava kuti isusu tisi takanaka asi ndomufarira nokuti anoramba achinguuya achingofamba achinditsigira saka ndiri kungokuintroduceaiwo mese utotowo kuya kwamaita kunoku ndichikungokwazaiwo maita chinhu chakanaka chichiita iwo acho ano anotinoita macelebration acho tichinyatso simbisana pakukura kwatinenge tichiita nokuti unoona kuti vanhu vacho maka vanotokura kuita zvataita izvi vamwe wacho vanonge vachitokasika kutongotisiya asi isusu nenyasha dzamwari unoona toramba tichitongodhonza tichingodhonza saka inini ndotenda mwari kuti vanoona ndipa njere dzekuti ndirambe ndichingofambira mberi ipapapa last day pandauya ndo pandaazokanganwa mota yaingogumba ndichizouya kunoku asi manje nhasi ndava ndatomuka ndikatoti last year ndaazoita mhosvo manje saka nhasi ndobva ndatotumira driver uyu kuti agare atongouya saka atongouyawo mangwana nainge akangomirira ari kuno saka nguva padzazokwanawo kuma 1-1 ndobva ndaizofungawo kuti ko mota iripi kwakuzoti wo zviya ndaitumira nadhiraivha ndatonetsika kwakuzotsvaga tsvaga mari wazoona chi 5 rand yandapiwawo panext door then pandazouya nemakombi pandazosvikawo ndikamutukirira chaizvo kuti iwe uno uchingouyawo kuno kuchidzokera kumba ndobva adzokera chi kumba kuya kuya ndokuchikumbirawo futi mari ye 5 rand yekuti ndidzokere kuchinotora mota iyeye kumba ndobva ndatodzokera wakutosvika hangu hai ariko zvake akangomirirawo munhu anongoteererawo sindifunga kutingomuonawo munhu munhu akanaka fani anoteerera saka anga aripo ndobva tazongochidzoka hedu tese saka ndotendawo kuti izvozvi izvi mazuva ano intelligence dzoramba dzichingowedzera ndichingoita zvinhu zvokuti ndotoona kuti hei nfanga pana achitesta dodoro radhedhi vangu nhasi handiwanzomwi doro nokuti ndinoita muvhangeri dzeni dzenguva saka ndatongotestatestanzovati rinowawa ndangotestatesta ndichingowedzera ndichingotestatesta asi ndazotongosiyana nazvinhu kati izvi ndinondifundisa zvinhu zvakaipa izvi asi ndaopa ndazoona kuti musoro mangu mama akuchinja manje kumafungiro ndikatombofunga kuti pamwe ndo zvinoitika kuti munhu uita se
uzoona wakuona vanhu vaya vanenge vachingofungira mafungiro aya vachingotaura zvive zvinenge zvekuti zvinenge zvisiri kuita ndikati regei ndisiyane nazvo izvozvo izvo ndoti ndamwari wandisingisa ndikatosiyana nazvo saka ndokanganwa meseji yangu yandaizoparidza ndinoujairira kungotaura zvakawandawanda zvisina basa kuita kunge poeti zvene angari panapa ari kunzita huya uite poeti yako tanga kutaura zvakawanda zvakawanda chingotaure ndati hei poeti zvene uyu komedian here kana kuti ndi poeti zvene kana kuti anoridza zviridzwa ndatozoshaya kuti ari papi paipo kati ndikamuona ndichamurova asi noti ndokuti inini kana tinge ndatoya panapa ndakutouya kuzoparidza nekuti ndiri muparidzi kuita kuti vanhu vachinzwe shoko ramwari saka nhasi manje shoko racho ndapandandivhiringidzwa kuti ndiona kuti mavhesi acho ndotorape ndopandabva ndazoshaya bhaibheri asi handishaita kuti ndingoitwa rege ndichiti mwari wandibatsira kuti ndimbonzwa kunyatsodzika mamweya wangu ndikambo kana kuimba kambo kamwe chete kuita kuti kudzikama kutonga kungouya mukati mwandiri Gloria, Gloria agora casada oh Gloria, Gloria sairá agora calma Gloria, Gloria nozapa ndakanzwa kambo akasonda akazonzwa kuti hei anyone anokomboza magospel song anonakidza ano Gloria so Gloria ukanzwa Gloria iyo chizika mukati mesanganirano ramwari so ndinochinzwa kuda kuchiparidza kuti hei Glory ngaiburuke mukati memacitizen epower of touch Gloria yajehovha ichidzika ichibata umwe naumwe kuti vana wavo vakasiyana-siyana vamwe vacho vanenge vachiramba kutumwa vamwe vachitorasika vachitadza kutengeta mavabereki wavo onova kutotenga mabhora endeti vabereki vana magumbeze asi ndovanamatira kuti vana venyu varambe vachikuchengeta aivo vachingokupai nokuti izvozvi zvinongoona kuti vanhu vanenge vakanzwa kusununguka nachona kuti hei dzimwe sembere dzirimuno dziri kufara sereke vakanyatsotirisha vachidya chikafu chichinaka tichiselebhureta asi ngatizongoti guru tabuda panapa kusvika kumboona nhamo yakakuteera ausisina machikena yatanga tichidya ii zvakaoma ndechikotiwo jehovha iwavo ngavakubatsirei kutora kuti machikena mamuchidya nemakabichi yagadzirwa gadzirwa mupoto wemuchadya kudzimba kwenyu mwari vachingokuropafadza ivo uchingodyarowo miti sezvinoitawo isusu vane mari ndiri kutsva yena ndirikutoshaya kuti ndoita sei nekutsva kwandiri kuitawo kari kari kangu ndaibvisa jaketi manje hei mapapa nenyaya yekuti ndaifamba navo mugabe tichingonzi tisabvise masuti ndakushaa ndoita rege ndichipedzise mhari yadzuza yangu ndokona kuti mc vamira manje vakusvita kuona kuti chi munhu anopedzisa sei zvino inini ndasarwa nechi misara miiri yandinongotaura hangu kana kuti mu2 hours nevanhangotopedza kutoona vanhu vakutoponeswa paya paya kwandinofamba kwese vanhu vanopona zvekuti mwenezuro akabva atodonha pasi ndichingosumuka kutonzwa munhu macheya gwerebedhe ndikati ndosimba kairo kwakutozotakurwa neambiredzi paaei munhu uyu haazivi kuti anofanika kuti auswe kwatiri tichivanamatira iwo akumutakure neambiredzi ndakazongosiyiwo zvakadaro ndikatiko tikazvidenapo ndikazotadza kunamatira akamuka ndikazosiyiwo zvakadaro asi nomutendo wangu zvinonguva yangu zvairi diki ndochingoti ndokusirayiwo mashoko aya kuti mwari vakuropafadzei iwo makambani asiyana siyana atonzwa achingotsanangurwa ari kuita patna patna kuitira kuti varambo vachinzwa shungu dzekuchengeta vana vanenge vasinawo zvokuvararamisa nevesuisu takurawo seimi mese vangunitarisa kusanganisirawo nesu tese tongoramba tichiropafadzwa namwari tichifara zvedu mukati medzimba dzedu maita nyi neshoko ramaparidza sori nekunzwa kubudisa zvinhu zvandandichidya zvinai kunyatsotaimira kuti kumalanjilanji kunofanira kunge ndichisvikawo kuita kuti zvifambe asi ndotenda kuti zvabudirira ndinge ndichiona kuti ndoita se kuti maki yacho ndiisiye here ndomboramba hangu ndichingoti chovhe ungamudii munhu akaibata mai ndotongoramba akangosiya
Like, oh my. Situation, you might have us. Thank you. Ah, what a wonderful presentation. Thank you. I think the timing was perfect. After lunch, and we needed to relax and get the food settled. Ango Richie is our comedian, and we thank you for making it to our occasion. Once again, thank you. I've got